pama kurenyu vai ngati muzvara nhasi ndakatarisira maawa ekupinda mukati merimwe goreta ndoda kutenda mwari vakandichengeta zvanga zvisiri nyore asi kuti mwari vakachengeta kukura kwandakaita ndinonyanya kufara zvikuru kuti mukati mekukura kwangu takakurira mukati meunyerera tafirwa nababa tikakura mai vachitambura kutiriritira asi zvakadaro mwari akavabatsira ngarumubatsiri wavo vakatiyarutsa tikakura tikaitawo dzimba dzedu mhuri yose chikurukuru chinondifadza ndechekuti takabarwa tiri 7 vasikana 4 vakomana vatatu toda kutenda mwari kuti tese tiripo tisiri vapenyu ndinofara zvikuru nekuda kuti nyasha dzajehovha dziri pamusoro pedu tinomborwara pano nepapo asi mwari vanongotichengeta nekuti mukana wekurarama uchiripo inii ndinotenda nevana vandakapiwa nhasi ndoda kutenda ainocomplain pandinochema pane zvine zvindidzamira mukati mevana zvinowira vana ndine chichema ndichiudza jehovha asi ndoda kutenda kuti mwari ndimwari vanoshamisa uye ndimwari venherera mwari ndinovakudza zvikuru nherera dziri kufara dziri kukura ndinoda kutenda nevazukuru vandakapiwa nhasi zvinofadza zvikuru kuti ndiverengonda nevazukuru vandinavo 10 mwari vakanaka mwari ndimwari venherera vanotirangarira vanorangarira patinokumbira vanozarisa zvishuviro zvedu indoda kutenda kuti kurarama kwandiri kuita kuburikidza nekuchengetwa nhasi kuburikidza nevana vandakapiwa vamwe chirikadzi zvinosvika pakuchema nekuungudza nekuda kwekunetswa nevana asi ini ndoda kutenda mwari kuti ivava vana vandakasiyirwa vandakapiwa najehovha vanoteerera voisi izwi rangu pandinotaura vanondinzwisisa vanondirerutsira madambudziko eupenyu taimu imwe neimwe ndikarangarira ndinonzwa vari vanyaradzi mukati mekurarama kwangu asi shuviro huri imwe yandinayo ndeyekuti dai zvainzi zvaikumbirwa kuti baba vevana vainge varipo vachiona nyasha dzati kuramba chingocherwa nashe asi zvisinei hanzi our days are numbered saka nenuwo ndinoziva kuti nguva kana ikwana nei ndichasorora asi iko zvino ndiromba achikokumbira mwari kuti mwari varambe vari muchengeti varambe vari mutungamiriri varambe vari mudziviriri wehosha dzinodaro dzichingosumuka vekurwara matambudziko mwari vabate mhepo dzese dzinounzwa nevakaipa ndoda kutenda mukati menyama dzangu kuti ndakandisakwanise kubata kana badza ndakandisakwanise kuita kana washeni asi ndoda kutenda mwari kuti mwari vari kuramba vachindichengeta yezvino I can do anything ndinofara zvikuru saka dai mwari wenyasha vairamba varingochengeta mukati meigore rino apo ndapinda mu63 years ndoda kutenda mwari kuti sekuda kwavo varamba vachiwedzera nemhuri ichikura ndinofara zvikuru ndichitenda mwari kuti dai vazhinji taiziva hama dzangu dai dzaiziva kunaka kwedenga tese taishumira mwari zvimwe chete tichiziva kuti kudenga kuna mwari ndiye mupi weupenyu ndiye mupi wemakomborero ndiye muiti wezvinhu zvizhinji saka ndotarisira progress huru mukati megore yandakapiwa nhasi mukati megore rino kuvazukuru ndinotarisira kuti mwari minamato yangu kuti mwari yavachengete vave misoro mukati mezvikoro zvavanoenda vatungamirirwe mune zvese ndichitenda zvakare neunity mukati mevana andinofara tanga tiine zuva rakanaka paholiday vamwe vachicerebrata christmas isusu tanga achicerebrata kuti mwari matiunganidza tese semhuri takafara takava nenguva yakanaka chinondifadza mukati memhuri hamuna mukwasha hamuna muroora vese vanoita
sevakomani vaningi na vakabuda imba imwe chete saka izvozvo zvino zvinondifadza zvakanyanyisa tanga tine nguva yakanaka yakadaro tine urombo hudiko hwekuti mumwe wemwana mukati memhuri right now munhu ari kuchipatara vapasi pamiri zvisinei mwari vanongoramba vachitinzwa patinokumbira nenyasha dzamwari vachaonekwa vachibuda ndinoda kungotenda mwari mwari vatiitire zvakanaka mwari vakomborere mwari varopafadze nehama neshamwari mwari dai vangadziitira zvakanaka vaone chidzidzo chekutya mwari pachirikadzi nekuti mwari vanoti adenha chirikadzi adenha ababa tamboni yeziso rangu saka titore ziso raani ramwari saka dai mwari wenyasha vaingatiitira zvakanaka tirambe tichingopiwa utano tirambe tichingoshingaira